washe nomuponesi wedu Jesu Kristu ave umambo wakatungira muAfrica pamazuva ano okupedzisira, kutanga achizviratidza kumuranda wake Paulo Mhazha weAfrica paGuambwa muchikomba district mugore 1934 ari mubwe achitaura kumuranda wake Paulo Mhazha weAfrica achiti murume anenge ina chakuda neutano nokusingaperi, chiso chinenge chiso changu chakuvhenekera, ruoko runenge ruoko rwangu ruchakuzarura makuru oupenyu hutsva, a new life. Shoko raMwari rinotaura kuvakoroni achiti, saka munhu anoona Kristu Jesu chava chisingachicha, zvinhu zvakare zvapfuura, tarai zvose zvava zvitsva. Amuna yedu tinomutenda Jesu rwakatsika nyika yedu nesaka dzake, nyika yedu yeZimbabwe. Ane umambo hwakagadza muZimbabwe hunonzi the African Apostolic Church Zion, hwakaonekwa kakare munzvimbo ino muMazau district. Muranda waMwari Paulo Mhazha weAfrica ari paHoward 1946 anotaura achiti ndakaona Ishe wedu Jesu Kristu agere mugore nemabudazuva. Ana chizaro chakavhurwa ndibva ndaona ndiri pakati penyika ino, munda wakaenda uzere mbeu dzakasvibira dzaingodyiwa nemhuka neshure zvipfuwo pasina anokoma. Mwana wamaPaulo zvakati ndakanzwa tsitsi, seiko vanhu vachirega mbeu dzakanaka kuva dzichingodyiwa nemhuka neshiri nezvipfuwo pasina anokohwa. Asi vaona vamwe varume vaviri vachikanira vachida kumabudazuva, vakanga kuna Ishe wedu Jesu Kristu agere pagore akatarira nyika yedu. Anotari ndakabatana navo ndokutanga kumhanya achida kumabudazuva. Anotanga mhanya achirumbidza Mwari achiti, Ishe ngaakudzwe, mambo ngaakudzwe, vamupire mambo wamambo wakaramba akangogara pagore iro. Murume rwake rweshamisa uye nemusimba guru noutsvene hwake neshure kwevachemberi voushe hwake. Avishure kwechizaruro ndakamupinda matama richiti, ndiri kuna mambo Jesu iye Ishe wamadzishe, ndachitenda isu chinondigamuchira. Murume achandida uchene nokusingaperi, ruoko chanzarura masuwo makuru oupenyu hutsva. Saka ndaiona mbiri yokudenga nyenyedzi inopenya namasasa anobapedza uiswa wamuKristu mucheko wenhu wose. Vana vaMwari ivo vakasika denga namabamuri vaviri vakapinda namasarombozo rwakasose muri vaviri. Ndinokuvambira kapedza kugara vari
Kristu kutikale pasa urupwana chosipwa kuna Israeli kuti ati maticha elizose lo Israeli kwa maticha elizisewa mozikose zolurupweneso Abraham weticha asisibala bakeleka asisa balade wame kimosa watukula mauchiko Abraham Israeli kwa zolurupweneso mashaiwa maiwa paya shaiwa zineropa iswaswa kuti vanhu vachene Abraham yose vanhu vaneshikayo cha Kristu pano vanhu vomererwa mbuzi navakwai nenjiva vomerera enjiva Abraham zinoshoko raMwari yotaura vachiti patezamenti itsva isusu yatiri maviri yaJesu Kristu akanobva akaenda pakauvhara akabva pakatonesa vetatu rinoti asi Kristu Jesu wakakasvika kuprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya akapinda nepatazoneke yakafunga pakurona kwakwana Israeli kwanomavoko ndokudhisaziri yokusika kuno haana kupinda neropa remudzi kana remhuru asi neropa rakaichainokamuzira zvikapera pazvingosere akatonera dzikiro rusingaperi Abraham Afrika yetu
Judashi Surumwe Barabasi Yesu Kristo ngawe ukamchinji kwa Amen. Pole Spirato akayeza kunzira ishebono Yesu Kristo nema akayotaka ngasingazive kuti Kristo Yesu waifanakufa kuti tiponeswe Amen. Hakusina kuponeso kana basina kufa Yesu Kristo Amen. Uye nakalozve usakana rweuchini wasanzira Kristo Jesu tsitsi. Haleluya. Usatambudzika, usachema, chema nokuda zvinhu zvako zviri mumwoyo. Amen. Nokuti Jesu Kristo waifana kufa. Amen. Isaya muprofita anotaura achiti kutambudzika kwomwana waJehovha panzvimbo yedu. Amen. Haidhani wakatenda zvatakaparidzirwa ruoko rwaJehovha wakadzwa kunani. Nokuti wakadira pamberi pake somukuraiwowo somuzinobeka zvakaoma haachimira umambo vega achimuona kunokunaka kuti mude wakazvidza nokurashaka vanhu nokurwadziwa wakaziva urwere somunhunovaziva navazvisho zvavo wakazvidzwa nesaka kumukudza zvirokwazvo wakataura matenda enu nesudza kurwadziwa kwenu asi sakati wakatambudzwa wakarohwa vanopangidzwa wakarohwa kudaka zvakaitwa zvedu Amen. Kuyekurwa wakatigirwa kugara kwakurira musoro wake takaporesa mavaka ake isitosaaaaaaaaa takataoamonezva yake asi Jehovha wakaisa musoro pake kuita kuri tose. Amen. Wakamanikizwa kunyange zvakadaro wakazvininipisa akashamisa muromo wake sebhairesa munobayiwa uye sebhairesa chendimapipa aveduno sezvo anoshamisa muromo wake wakabvisa vapangidzwa nokutonga kana vanezero rake tengo pakati pavakaroti wakagurwa akabvisa vaika vaperu asi vakakwazva nokudoda nokudara vanhu vakabviro vake kavachenera vakaipa tungomeno Barabasi. Amen. Akava kufunga kufa kwake Joseph Arimatia. Amen. Zvikazi kana auya nomweya wako uchaona kugutiswa nezvakatamura mweya wake kana achiona basa iri basa rekumazuva ano kupedzisira reReligion of Africa. Amen. Thank God pano tiri tauya kuzodya chingwa nokumwa pamukomoro paKristu. Notinatsa pano tauya kuzokwaniswa pano pazvikota zvenenge tinokwanisa neropa raJesu Kristu. Amen. Nokuti basa remusanctuary ndinokuparadzanisa mutadzi nechivi. Amen. Musanctuary ndomunorodza rudo rwaKristu. Amen. Musanctuary ndomunorodza rudo rwaKristu. Nokuti ukauya munhu atadziwa nemunhu ukauya chimudzivirira anokumuraya. Amen. Asi ukaona Jesu Kristu achidzivirira mutadzi anokumuponesa.
nokuti kana ropa remudzi nenzombe namadota etsiru kana zisaswa pamusoro pavakasvibiswa zvichivaita vatsvene kuti vanatwe panyama, zvikuru sei ropa raKristu iye vakazvida nomweya usingaperi chibayiro kuna Mwari, chidziva chatingapomerwa richanatsa hana dzedu pamabasa akafa kuti tichimera vari mupenyu. Pano tishama ropa raKristu Jesu rinonatsa hana dzedu pamabasa akafa kuti tichimera vari mupenyu. Zvino ropa iri rinogamuchirwa nokutenda. Ropa raJesu rinogamuchirwa nokutenda. Nokuti vakamubaya Jesu paKalvari maRoman soldiers nevamwe vaikurudzira kurava kwake, ropa raizotatika richivabatsira hurwa chirova zvipikiri richazara kumeso nehanzu dzavo, asi hazvina kuvaponesa, rakati vamonera hosha nokuti vakanga vasingatendi. Saka ropa raJesu Kristu rakagamuchirwa nokutenda, zvataurwa namupostori Pauro wetasashora Timoti Muna achiti nokuti vazototambudzika nokurwira nokuti nharo yenyu iri kuramba iri mupenyu. Iye kuoneswa vanhu vose zvikuru vanotenda kana kusina kutenda zvibviri kufadza Mwari. Pano tiripo kukwaniswa neropa raJesu Kristu. Vakati ukaona munhu atati hope nyika ino achidzingira munhu akuti azvada kuuraya, asi ukaona Jesu Kristu achidzingira utadzi achidaedza vanhu kuti uyai mudye nokunwa pakuongoro parambo anoda kumuponesa. Saka zvinofadza Jesu Kristu izvi kana vanhu vachimugarira kudya zvokudya zvokwadi muviri wake nokunwa ropa rake. Zvinofadza musoro webhutsu kana chiona bhutsu dzakawanda dzichibvaruka dzichiuya nozvinomupa kuti akazobvara mabhiuzi ake. Zvinofadza dzokutaro mhuka kana chiona imbwa dzakawanda dzichirwara dzichiuya nozvinodzabvadzira rendi. Zvinofadza Kristu kana achiona vatadzi vachiuya kwaari vachida ropa rake, nokuti ndozvakadururirwa paKalvari kuti rishande zvibviswa vanhu vose vanokuda vanotevera. Saka zvinofadza kuna Kristu Jesu. Nemagariyo iye ndimwe wasingano itsva kuti rufunzo rwakasvika kuzadzikimo avo vakadarika pasungano yekutanga vakadama vagopiwa rudziviriro, vakadama vagopiwa chipikirwa chenhaka isingaperi, nokuti apo pane testamende panofanira kuvapowo rufu rwaiye vakaita, nokuti testamende ine simba kana vanhu vafa, nokuti haitongo ine simba kana wakaita achiri mupenyu. Testamende ine simba kana vanhu vafa, haitongo ine simba kana wakaita achiri mupenyu. Haitongo ine simba. Testamende nechirungu inonzi will, yakafanana newill rinonyorwa munyika umu kuti kana ndafa mombe mupe John, imba yemugodhe mupe Faith. Testamende yakati will iroro rinonyanya kukosha kana munhu afa. Kana wakaitanga afa ndorinokosha. Will iroro ratomwa vereni kana munhu achiri mupenyu. Ari mupenyu hazvimake sense. Asi kana afa ndopanonzi aida kuti muitirei, ndopanonzi chivhurai wiri riyariya zvimwe rinaloya rovhurwa neloya rovererwa kuti aida kuti imba iri pakati ipiwe John, mombe dzipiwe ngana, kurwazi ripiwe ngana. Testamende ine simba kana wakaitanga afa. Zvino kufa kwaJesu, wiri yaJesu Kristu kunoiswa zvepanyika ndewokuti tipone, tive vakanaka, tiende kudenga taponeswa naye. Akafa
zvinoregerwa uye hazvinoenda mabhineshiye chivi kana kura kwechivi. Ndo zvakadai kuna ropa raJesu Kristu Afrika yedu, ndo zvakaita Jesu Kristu Afrika yedu. Saka ngatipindei musanctuary muzuva ramangwana nokutenda Afrika yedu. Ngatipindei muzuva ramangwana kuti tine mufaro notinenge tovasimba tovabuda musanctuary ramangwana kushoywa iwe una Jesu Satani wakakusha mweya urupoge kunikayahasi Abrahamu. Tichifamba tienda kukera nekudenga tichitoramirwa naMozisi wamazwana kupedzisira paurumazvi hweAfrica. Pane dzimwe nzvimbo dzakaipa kwazvo dzinotumidza kuti mupata dzinokanganisa kutenda kwavamwe Abrahamu. Umwe mupata upo hwefana hwadhaudhani Abrahamu vakakonesa Israeri nezuro kupinda kuKenani pasiti yuve 25 Abrahamu pasiti Abrahamu vanhu vabva kwese kuIjipita vamahomeko vanosara kukosa Jorodhani vapinda kuKenani vakatadziswa vakadonhedzwa nouponge. Thank God simba tiri kutora musanctuary tiri kutora mwiri waKristu nemuromo rake
23,000 nesu rimwe chete nokuda kwechinoti muboke amunairu kwaisaika kupalestainisemaoteya syria zvanomurerenezvinokuro runogara turokuro but within such a short space of time takava 23,000 amunairu nechitoko vakapedza kupinda mukenani amunairu saka ndochiri chatiri kuzokunda amunairu tinoda kukunda muboke tabva panapa nokuda kweropa rajesu nechavanosatiwa amunairu amunairu ropa rajesu rinotipasimba rokukunda amunairu rinotipasimba kuchenga mirayiro yake mazinovaruma 80 nokuti zvakasingakasinokudarika kusvika pausimba rokuda kwenyama mwari vakutuma mwanakomana wake nofanadzi munyama yezvivi nokuda kwezvivi wakamabva zvivi zviri munyama kuzvakaihorea zvitike matiri tisingafaniri nyama sinomweya amunairu jesu kristu wakafamuregero zvivi uye tikunde zvivi amunairu asi solution takakwachirayo patinodya nyama nokunoro kwakristu jesu abatavaamajohani kana nodya nyama yangu nokunova ropa rangu anogara matiri neni maari uye ndichamuudza zuva ruye rokupedzisira amunairu saka thank god tese tatenderwa kuya panopa zviko pachirayiro amunairu notiri kutora simba ruri rekukunda kuti tiwane tichitendera kuonuna zvaafrica zama ratasvika kwaanoenda munew jerusalemu muguta dzvene amunairu ishe akomura kuseka muguta Morena, se go a tsa tirelo ya rona kereke ka bosakudeng. Amen.